gwamana kani. Mana ba. Ndimbotine mariko mo. Shit. Tsanida sei. Ashandifunza ndokonotsotsa akavhara. Apa nembeta womza akakotsira. Yavanongobira masimba re. Nasipeni rachindoritangira papi. Manje ana momza wakavhura munango. Mana. Vhara pesera. Right. Photographer. Mune munero. Mr. Photographer. Ko amna mun. Enggak mau. Photographer. Boys. Zijiwe. Fana ngasiye mapena shamari kamera ishi. Izobatwe renyenye kurisa. Ndinonza kunze. Photoshoot. Ayewatanzi vanotora chivatimbotore vashimboza matanga tambotorwa 1 timbotora moza vantimbodiwa mashuti neka photoshoot.